chabvondoka timu Keza yajamuka neni nditori kusati kwetimu Keza neni ndatoijamuka basa rakashandwa nemuri vanosanya tweipa kubvisa Robert Gabriel Mugabe dai zvaka backfire angadai tichitaura kuti sanyatwe hatina chiwenga hatina vanogana vange tichitaura kuti hatina but kuita kwakaita varume vavo vakatosimbisa kuti iye ange aripo nhasi asi ndo vanhu vakutorwawo kandwa kumarara. Right, Zimbabwe ndo amira zvakaita hazvina kumira mushe. Soda kuti munzwe comrade Nyoka yemabhunu achitaura panapa. Inda uchijairira nyika iwe Mnangagwa kusvika pakuti zvaunoda ndizvo zvaunongoita. Masoja as ma politicians. Andozona ka? They are there to serve the interests of government. Vanoshandira army, avashandire nyaya dzekuti musi wangovunga wakuti anzi ndakukubvisa kuarmy. Wakutora munhu kuanza ndakukuendesa ndikukumirisira kati unorwara iwewe wanzoka chauraiwa nevanhu masiti suni akutaurira usambobva wakanyepa kuti vanhu veZimbabwe vachachika kusvika pakutadza kukonfront iwewe anozvoka chauraiwa zvakati kwakabhira iwewe Mnangagwa akutaurira uchafa rufu runorwadza Mnangagwa nezvauri kuita vanhu veZimbabwe vana veZimbabwe watambura for a long time because of you. You are the one wangori in charge nekutambudza vana veZimbabwe even pa time ya Mugabe. Waida kuti Mugabe afaile kuti iwo kwanise kuita take over. Vanhu vangani vakouraya ana mujuru wakavauraya. Uchida kuita take over iwe ukapisa mujuru kunenyaya yekuti uda kuita take over iwe nyika uda kutora nyika iwe. Anoona vanhu vangani vakauraya iwe. Ndiuraye sezvawakaita futi mujuru iwe but before I die uri kuconfront kwa suni iwe uri kuconfront kwa Mnangagwa upesedzerwa nevanhu vakakutenderedza ivavo but your days are numbered also iwe. Don't think you are too clever kutenderedzwa nevanhu vese vakakutenderedza suni vari kumhanya safungudzwa kuti uchamisa vana veZimbabwe iwewe kuma street iwe musi wa31 hausumbofa kwamisa vana veZimbabwe hapana chiri kuzobva chakadzoka kumashure iwewe ndo unongouraya chete vamwe vanhu havagone kuuraya iwe chete ndo unongouraya unonyepa iwe this time unonyepa vanhu vari kupinda masiti vanhu vachapinda masiti vakasununguka anonzwa to vapana ndose taoneka uchituba toita tichidide don't worry iwe vapana vese tine masoja akawanda stereki vakasiya basa kudhara kare vamusina kupa mari vatori ready for everything anomanzwa masoja akawanda stereki ari ready for everything zvamunoda iwe Mnangagwa vana veZimbabwe vakuzvira because they are tired vaneta nekutambudzika zvawangomuka uchida nhasi unoyu ndozvaunoita wakangoti kana mukuru wemasoja nhasi ngaabve anongosiya basa nenyaya yekuti ndozvauri kuda iwewe urani iwewe ndomuridzi wenyika Mbuida akabva paZambia apa kungouya kuzotonga chii chakasaka iwe kubva kuZambia kuzotonga nyika yedu iwewe pauri pape unonyepa iwe this time we are dealing with you I'm telling you nyika yedu hausumbofa wakaitonga gore rino ndo rauri kuenda nyika yedu haufa wakaitonga kana unge ukanyeperwa kana kunge ukanyeperwa unza maZimbabwe anotongeka chaizvo vanoita zvaunoda iwewe unonyepa uitonge nyika iyi akutaurira gore rino ndo rauri kuenda iwewe gore rino unoenda iwewe akutaurira hauitonge nyika iyi kana ifunga kuti unoitonga hauitonge patiri kupinda masiti musi wa31 hapana ari kudzokera kumba kana zvanetsa futi dzacho dzakutongotanga kurira ipapo anoona vabereki chengetai vana kana mamisha imomo mumapako nekupi chengetai vana because now about to take a very serious measure I'm telling you nekumamisha kwese chengetai vana because once at provoke musi wa31 futi dzacho ngadzibude tingopedzerana